TaLA. Skillful. Yo, TaLA. Hallelujah. Mira ndikuudzei yakatanga kudena Goliath akatemwa naDhavhidhi nedombo Mozisi akanzi rovera tsvimbo yako padombo Gideoni siri mbanje aitorohwa nedombo Stephen ndiye mumwe wekutemwa nematombo Lazaro ndiye akanzi angari murombo Jesu akachinja mvura kuiita waini Hameno vari kuti hanzi tumbwa nemusombo Koso raAdhamu rakafurirwa nenyoka Zakeude akazvambuka mumuti akatyoka Vana veIsraeri vangasina mari yesupu Ko zvakazokonzera vaende kuKenani netsoka Peter aidhauta Thomas akamuramba Judas akamutengesa tsvaga mari yechamba Heni vanga vari 12 tikabatanidza namba Ndauya negospel rababa hapana acharamba Daniel ndiye wekukandwa muLions den Rute akajamuka anziba yakudheni So akaita blind ari pajeni Ndizvo zvakazoitika but then vanhu vaiteera Jesu mustreet vaisanzwa shoko vaingoda chingwa nefish Jesus entered Jerusalem riding on a donkey hameno vati akauya ari muwish Mira ndikuudzei yakatanga kudena Goliath akatemwa naDhavhidhi nedombo